Right. Saka kana uine book Bible rako, take it out. Kana uine notebook, get ready to write. Because ndoda kungoti ndikukupai nuggets. Muone zvinoitwa naMwari, munzwisise. Kana manzwisisa zvigoitika mudzimba dzenyu nekumabasa kwenyu, mamarriages enyu. Nekuti munenge mazvigamuchira, munenge mazvinzwisisa. Ndoda kuti pastor mundiverengero chapter 5, the book of Luke. I believe that most of us see it in my Bibles. Kana usina Bible, ndizive chikonzero. Kana usina mari yekutenga Bhaibheri, watonotengesa television utenge Bhaibheri. Zviri nani kuswera wakatarisa ako Bhaibheri pana kutarisa television usina shoko raMwari. Get a Bible, chapter 5, from verse 1 to verse 11. Book of Luke. Verse 1. Now so it was, as the multitude pressed about him to hear the word of God, that he stood by the lake of Gennesaret, and saw two boats standing by the lake, but the fishermen had gone from them and were washing their nets. Then he got into one of the boats, which was Simon's, and asked to put out a little from the land. And he sat down and taught the multitudes from the boat. Now when he had stopped speaking, he said to Simon, "Launch out into the deep and let down your nets for a catch." But Simon answered and said to him, "Master, we have toiled all night and caught nothing. Nevertheless, at your word, I will let down the net." And when they had done this, they caught a great number of fish, and their net was breaking. So they signaled to their partners in the other boat to come and help them. And they came and filled both their boats so that they began to sink. When Simon Peter saw it, he fell down at Jesus' knees, saying, "Depart from me, for I am a sinful man, O Lord." For he and all who were with him were astonished at the catch of fish which they had taken. And so also were James and John, the sons of Zebedee, who were partners with Simon. And Jesus said to Simon, "Do not be afraid. From now on you will catch men." Verse 11. So when they had brought their boats to land, they forsook all and followed him. Thank you. Can you please repeat verse 8? Just verse 8. When Simon Peter saw it, he fell down at Jesus' knees, saying, "Depart from me, for I am a sinful man, O Lord." Thank you. All right. Ndoda kuti kuitira kuti tifambe tese tichiziva kuti tiri kuenda kupi. Ndoda kuti ndikuudzei one of the top secrets prosperity. It's one of the top secrets for you to get into real prosperity. Why ndachoose kuti ndiiti top secret so that all of you can listen to me carefully. Because in every sermon, in the beginning of every sermon, if you tell people kuti ndoda kukuudzai zvinhu zviri zvamagara muchiziva, vamwe vanosarudza kukotsira, ndava agara anozviziva zvava kuda kutaura. Mumwe anotanga kufunga zvimwe. But ikanzi secret, zvinofanira kumutsa moyo wako uti maybe ndosaka zvinhu zvangu zvisiri kufamba. Maybe it's because ndine secret yasandaziva. So pakaita mukana wokuti tikuudzei zvimwe zvezvinhu zvamusingazivi, nyasovhura nzeve dzako unyasoteerera, ubva wagara waudza ari pedyo newe kuti hakuna kundikanganisa kunzwa. Itawo kukwenya so umudza kuti hakuna kunditadzisa kunzwa.
Right. Handisi kuda kuti nditatamure nyaya kana kuti ndiite zvekudaidzira, asi ndoda kuti ndibatsirane ndifambe nezvishoma nezvishoma kuitira vamwe vanononoka kubata. Jesu pamazuva ake okuuya kuzoshumira ari panyika, ndoda kuti munzwisise kuti une zvinhu zvaakafambira. Jesu haana kuuya panyika kuzongoshanya kana somutourist kana kuzongoona zvaangatiwo ndauya kuzoona kana mapopoma kana chii. Ndava hapana mapopoma aasingazive, ende hapana mapopoma akaitwa nomumwe asina kuitwa naye. Saka Mwari havana chavanoburukira panyika kuuya kuzoona ndava. Ndiye akasika zvose kuti imi muone. Rwendo rwaJesu panyika ijeni yomunhu mukuru, hapana kufambwa nemwana mudiki. Ende ndikati munhu mukuru ndarijusa, kwauya Mwari feya panyika. Jesu ari panyika ane nguva yaaifanirwa kuporesa varwere, agoita nguva yaaifanirwa kumutsa vakafa. Zviine nguva mukati, kwete kumutsa chete, zviine nguva. Agoita nguva yaaifanirwa kufamba pamusoro pemvura, kureva kuti nguva yake yekufamba pamusoro pemvura yaifanirwa kuchaya, mvura yacho iripo. Kwaifanira kuita nguva yokuwanzwa kwezvingwa nehove. Zvese izvi zviri munguva yazvo, zvichifanirwa kuti zviitikire munguva yazvo. Pokupedzisira paifanira kuita nguva yokufa kwake, pagoita nguva yokumuka yaakasiya avaudza kuti mazuva 3 apera ndichamuka. Now ukada kuuraya Jesu nguva yake isati yakwana, hawaiwina nyaya iyoyo. Jesu ane pamwe paaitoadvaiswa nevadzidzi vake kunzi, kwamaakuda kuenda kumoti munhu unourayiwa. Jesu kuti nguva yangu ichigere kudi kukwana, kureva kuti kunyange anouraya aaredi, banga rarodzwa, hapana waunouraya kusvika waunouraya wacho nguva yake yekufa yadi. Izvozvo ndo zvinofanira kuti zvizivikanwe nemwana waMwari, kuti panyika panapa haubviswe nomunhu kana nechinhu kusvika nguva yako yokubva yadi zvayo. Kana zvisina kugamuchirika newe kubva rikatiudze varoyi vako, kana even muroyi, iwe unoroya, unotoroya waunenge wapiwa naMwari kunzi roya uyu, hauroye chinhu kana Mwari asina kukuti roya. Mekandirudzika zvakanaka. Jesu anga asingatize rufu, waiti nguva yangu ichigere, kureva kuti kunyange anouraya avepo, handiurayike nokuda kwenguva isati yadi zvayo. Naanozouraya ngaasafunga kuti auraya, ngaazive kuti ndaurayiwa nenguva. Zviri kubatsika mushe? Saka Jesu wakafambira kufa, ndo chinhu chikurusa pazvinhu zvose zvinopfuura kuporesa varwere. Wakauya kuzotifira kuti panzvimbo yedu yataifanirwa kufa isusu, iye ndiye ngaafe ipapo kuti isu tive neupenyu. Panhamo yedu isu yokuroja iwe nokudii, iye ndokuuya ndokutamburira ipapo kuti isu kuno tiregedze kutambura futi yambo yakapatamburira. Chanjeraka ndava kana tichitaura nyaya yesalvation kune vasingade kuti tiipresente sezvairi. Jesu haana kufira zvivi zvedu chete, but nenhamo.
ina ata zvokutofira nhamo chaiyo kutoti unge uri pano ine mari shoma inoverengeka muhomwe. Inhamo yakatoita kutofirwa. Ukaona Jesu wafa pachinzi panzvimbo yako kuti uregedze kusara uchifa, panzvimbo yako paina akapinda. Kukazove nevhesi inoti wakava murombo kuti isu tive vapfumi, kureva kuti kutyora zvekare murayiro wedenga kusara uchizviitira murombo iwe uina akadi akakuitira murombo futi. Munenge andikutsanangura zviri pachena zvinobatika. Vansandaenda kure nenyaya. Tofanira kubva tangowirirana. Ndava kune vanoda kuti tinamate sekunge tisina kufirwa. Kune manamatiro evakafirwa. Vanoziva kuti tingadai takafa kare, but kuna akafa panzvimbo yedu. Ende kune kabudiririro kevanoziva kuti kuna akashupika panzvimbo yangu. Ende hazvizo automatic kungoti kana iye akashupika ndato right, kana iye akangofa zvo. Pane process yekuti zvakaitwa naJesu zvitange kureva chido kuupenyu hwako nhasi. Saka ngatifambei tese. Jesu munoziva here kuti chinhu chikuru chaaifanira kutiitira chaakatiitira kuenda pacross. Nekuti murayiro waJehovha waiti mubayiro wechivi ndirwo rufu. Patadzwa naAdhamu, Mwari vachida kusevha Adhamu, pane kuti vatyore vhesi iyoyo vati haurati munhu haachafa. Mwari vakati zvino ndikazonzwikwa kuti ndinopota ndichimbotaura zvinhu ndozorivhesa. Mangwana zvichanetsa, zvandati anotadza ngaafi, ngapatofiwa. Zvandingatoita ndingatoisa Jesu ane simba rokuzomuka, but at least vaone kuti pakatozongofiwa nokuda kwechivi. Jesu ndokuuya achifambira iyo nhamo yauinayo. Kana muchitaura zvekuti zvamazuva ano zvanyanya vafundisi vakungoparidza prosperity, kuna akaita yekutofira kwete kuiparidza. Kuna akaita yekufira prosperity. Ina handinzwisise vanhu kana vachiti vhangeri yeprosperity yanyanya kuti ndechipi chimwe chinoparidzika mubhaibheri chisiri prosperity. Toti prosperity tabhana, tofambisa shoko kwese kwese kuti hatichada kunzwa zveprosperity. Saka kunoparidzwei? Chii chisiri prosperity? Kupora kwaanorwara iprosperity. Kubva kwemunhu panapa achienda kudenga, kudenga kwacho it's a place, inzvimbo, iprosperity. Aparidza denga naaparidza borodheo kwaHarare, vese varuparidza nzvimbo, hapana kuparidza Mwara, iprosperity. Unoinyarara woparidza chii? Hakuna imwe vhangeri iri kunze kweprosperity. Hakuna. More than half yemaparables aJesu waitaura zvemari nepfuma. Munoti anyanya, tobata ipi? Ngatibatsirane, ndibatsire hama dzangu ndokona kurasika. Toparidza kuti kudii zvisiri prosperity. Iwe bhaibheri rako iri kai nyasoverenga riri reshona chairo, rine marudzi, rine varume navakadzi, vakomana navasikana, yaitove nation yese yainzi yekwaIsraeri. Vakaenda muIjipita, vakararama vari muIjipita, nyika yaFaro. Mwari vari kudenga vakatarisa vakaziva kuti ndo kunonzi kuroja kawo. Kukamutsirwa muprofita yokuroja iyoyi anonzi Moses. Zvikanzi enda unoburitsa vanhu vangu muIjipita uvaise kuKenani. Vanoburitsirwe muIjipita, imo murima Mwari futi. Ko vadi kutenda nepavakaiswa naMwari? Sezvamunozwa kunzi tenda nezvawakapiwa. Vanobvisirwe muIjipita iyo yakasikwa naMwari vachiendeswa kuKenani.
iwe kana wina mwara anosapota kuroja namata yende wakoyo. Isu tina mwara anoti kana abata vana vake anosumudza marombe kubva muguruva. Nyaya itange nekuvaka imba, inotanga nekusapota vhangeri yokuvakwa kwedzimba. Kuti kana yarowa mushe nometa uri kuroja, ramba uchizvinzwa kuti handizi roja, kuroja asi handizi roja. Handi munozati munhu anogona kudhiraivha yasiri dhiraivha, zvekutosungwa nomupurisa. Saka unogona kuroja usiri roja. Ngazvipinde mauri kuti pamurayiro wedenga nemagadzirirwo andakaitwa panyika pana handibve ndisina kuvaka yangu ende handibve futi. Wakomana kutouya muprofita ane ndebvu kuzoti kuna Faro zvanzi regedza vanhu ava vaende. Minana iwe netsvimbo dzichiita nyoka, matatya achipinda nemamicrowave nepasi pemubhedha kuti munhu abve chete mukuroja aende munyika yake. Ndazvida kutamba iwe. Nhamo yako iyi ikasapera Mwari haana kundidaidza. Ndinotori nenharo iwe ukangozvida chete zvandiri kutaura izvi. Ndo yatinovengerwa ende ukada kuona vazhinji vanotivenga ndevagere mushe aikarisecha aigas. Ukaparidza nyaya dzemari panapa, vanotsamwa ndevane mota dzepamusoro. Ukaenda kumba kwake unoona ari pasofa rinotebvenyukira rimwe rinenge rine makushe kushe. Mubhedha wacho haikuona kutaura. Tazotaura kuti iwo vatopa mubhedha wakadaro vanotsamwa. Unzwanzi vhangeri dzemari dzanyanya. Ukaona dhimoni ratinaro munyika nderekunyararidza Bhatimeyo. Vese vainyararidza Bhatimeyo ivo vaiona. Tarisa dzavanofamba nadzo ivo vacho. Saka panonzi ngazvinyararwe kuti varambe vaine wokudadira mamutare muno. Zvina hati nyarara unofamba une yako chetewe. Haya wakadiwe. Gari gandi yasoiparidza mushagara pasi. Problem yemapastors amazuva ano. Angotaura zvemari chaite zvakungobudirira. Hapasina zvimwe here. Kwakaipa here kubudirira. Moda kuti ticha kuti tendai nezvami nazvo. Imi pasofa muri kuite madi kugara pasi pamakapiwa naMwari pesa. Ngoti good night unaona tumu karakatu pambedha. Uri kuitei pamusoro ipa? Iye Mwari akakupa pasi pesa. Kana uchitenda nezvawakapiwa. Munhu akaitwa sei naye wedu? Zviri mumba make zvikataurwa panapa kuti zviinde mumba memumwe anotsama. Kunyanya rudzi rwedu. Unoona kuti tikatakura vhangeri yokubudirira tikauya nayo kunzvimbo yevanhu vasina kubudirira, kuti vanhu vaone tsitsi dzamufundisa havadzione. Ndava vhangeri isinga adrese zviripo haisi vhangeri yedu. Tinoshumira Mwari unoziva kufamba kwemadhetsi nemwedzi nezuva rinodiwa mari nalandlord. Mwari asina kalenda vana vanofira muzara. Vhangeri inofanira kunge iri in the now. Kuziva kuti pandiri pano nenyaya muchato wangu zvakamira sei.
Zvino kana Mwari achiti kuvanhu chibudai muIjipita, handei kupromised land, vanhu vobvunza kuti ko kunei Mwari oti kune uchi nomukaka? Mwari manje apa hapana mufundisi, hapana mudhikoni, hapana chi. NdiMwari ari kuudza vanhu uchi shuwa muromo waMwari kuvhurika kutaura uchi nomukaka, mukaka wemombe neuchi hwenyuchi. Uchiudzwa nation yese kunzi handei ndava kwaita uchi nemukaka. Vanhu vototi dzvamu kusumuka ndava kwataurwa. Ndava Mwari waiziva kuti anonzi munhu kwaye akaudzwa zveuchi nemukaka anofanira kusunga twake twese tiende. Munhu waye asingaresponde kuuchi nomukaka. Havana kumbodzi uyai kuno, kunenge kuine presence yaMwari muchinzwa mapapiro ekirosi vakanzi uyai kuuchi nomukaka. Vakatumirwa muprofita gungwa rikatsemuka so kuti munhu aende kuuchi ne. Saka moti prosperity utaura kudike. Aya ndoda kunyazofamba newe mbichana ndava pane nyaya apa ndaverengesa. Mwangati vachabata riniko pavere iwe kuntori wese. Korodo ndindi. Nyika yeHuranda kwakatotumwa muprofita. Unoprofita kwete zvekutamba zviye kuti vanhu vabude munzara. Unoona kuti kune rumwe ruzevha rune vanhu vari munzara. Panangana mabhazi anoenda ikoko kana rodhi yacho chero bhazi rikada vachishupika, but unoona businessmen akahaka netirera kumashuro akatakura zvokutengesa achinoisa katakishopu pakati pana mbuya ivava vari kunyatsoona kuti hapana kana pakutangira, but anoaendesera takshop zvigoiswa maprize. Ane faith yekuti kunyange vari munzara yakaita sei but mari vanayo chete. Izvozvo hazvibvumidzwe kunzi mufundisi aite. Zvinodzika mushe aikazvi ingoendai kumusha akamuparidza vhangeri motifambisai bhasiketi titore offering. Kune vanoti akomana havasi kuonera kuti vanhu vari kunoko vari kudi iye aine takshop ikoko. Unoziva here kuti Mwari unoropafadza vanhu kupfuura takshop yako? Ndokambozvidzidzawo izvozvo. Mwari unoropafadza vanhu kupfuura takshop yako yawaisa muguta. Alright, vanhu vari kuburitswa muIjipita vari kuendeswa kuKenani. KuKenani kwavari kuendeswako Mwari pfungwa dzake dziri pakungoti bedzi varegedze kuramba vari vanhu vari munyika isiri yavo. Ngavaendewo munyika yavo. Vana vangu vange vaine zvinhuwo zvavo, vange vaine nzvimbo yavo. Ini ndiri kuchallenge Satan zuva rega rega kuti we are going to do exploits for the kingdom of God. Vane pfungwa dzinongofunga zviri pasi pasi nezvidiki diki nezvishoma nezvinongoshota shota. Imbai matsvaga imwe yekupinda. Kunotoda vanhu vanoti kana vakuti dakukumbira nyasha dzokuita chinhu. Hatina matiri masikorokoro. Sikorokoro ndengonotenga zvisina munamati. Toda vanhu vanoti kana vakuti Mwari ndakuda kuita chinhu ngapaitwe zvine musoro. Zvekuti muvengi wako achiona iBP neshuga zvese nestroke zvese anobva itakahwanipa. Vazive kuti Mwari wako kana achita anobva aitira futi. Toda vanhu vanomuvha makomo. Kwete chechi yese ma-individuals. Ndaichallenge Harare musi weTuesday.
ndichivaudza kuti ndauda kuvaka chechi. Ndobva ndavachallenge ndikati tichavaka machechi maviri yomuHarare nekuchitungwiza uko. Dzimwe dzichavakwa dzese kwese kuno. But ndo anenge ari main church buildings. Diki yacho iri kutora 25,000 people. $25,000 people. Ndo diki yacho. Ende iyo ndakaudza vanhu ndikati iyo ndisiri hakuna offering yemunhu. Kutanga mwedzi uno ini naadzimai vangu chenyu kuuya kuzopinda chete. Ndobva ndinotenda. Vakandibvunza kuti uri kutembei ipapa, handitembei mari, ndakapfuura zera rekutemba mari. Mari? Mene kana paini vachiri kuitsvaga. Mari, it's a lower level. Abraham ane paanonzi naMwari, ini ndini mugove wako. Wapfuura level yesalary yekupiwa mari, wakutambira Mwari. Ndobva ndaudza vana treasurer vedu vekuHarare ndikati yese yamunenge muchitora kuvanhu make sure kuti yakachengeteka handiendeko. Ini naadzimai vangu toda kuisumudza. Iyo hombe tozokusiyira timboonawo kuti munodi munoita sei. Yakaoneka kuti akavaka nemari yedu ndikati yenyu imva yamachengeta. Muone kuti hatina kugamuchira Mwari wecreche. No. No. Kuno kwamutare tiri kuda varume vane misoro inokakata. Vanamai vanooma musoro. Hazvina mhosva vanasikana kana vanakomana vechidiki. Unotanga kutosadharara uri kadiki kudaro kumeka sure kuti waita zvinhu zvinogara zvakadaro. Kwete kuti upenyu hunotanga kuzoshanduka vanhu vachembera vanhu vadii. No. Iwe budirira uchiri mudiki sezvawakaita izvozvo izvi. Hapana chinombodzivisa vanhu vaMwari. Hapana chinombodzivisa. Basa rakaita serakadaro harisi rekutaura kuti tutaura zvema$200 machi, tutaura ma-millions. Kana uchitenda kuti Mwari wakagamuchira hakupinze mumiliyoni, zvinodenga racho anorwana ku. Anowana kupi denga Mwari asiri miliyoni. Anotadza kuti usvike palevel idzodzo. Denga racho akarwana ku. Ipapa ndiri kutobvisa village mentality. Because problem yatina ndeyekuti tine vamwe vanhu vatinavo vane kwavakabva. Ndosaka Moses akaita problem nevana vaIsraeri. Kunyange avaburitsa muIjipita vakaramba vachikotaura zvekuIjipita achikoti garlic nerikisi taidya maonyeni. Varume vakuru vane vana nemadzimai akazvitakura vachitaura onyeni pakati perenje. Chingoti Ijipita akati Ijipita. Ona kubuda muIjipita vabuda kudhara but kuti Ijipita ibude mumusoro nhamo ukaona yagara umu. Ukaona yagara chero kachinja chechi kana yagara umu. Aya. Unenge uchingozwa maonyeni chete varume vakuru vachangotaura onyeni negariki. Pamberi nekuvaka dzimba ana amai nana baba mukati dzimba ngadzivakwe. Zvinonzwika here mushe? All right. Ngati bate vhesi yaverengwa namufundisi. Jesu pavhesi ya1 uri kunzi wakateverwa nevanhu vazhinji achienda kugungwa uku. Amene kana wapanzwawo ipapo. And it came to pass that the people pressed upon him to hear the word
of God. Vanhu vakaitawo kumanikidza, kumbunyikidza Jesu. Pari kunzi many people. Haizi ministry ine vaviri vatatu. Mhomho yakamuunganira Jesu. Chikonzero chacho chabva chanyorwa. Havana kuunganira shuga yavaipiwa kana chi, kuti vanzwe shoko raMwari. Kureva kuti vakave nerevelation yokuziva kuti raMwari mazuva ano rinani. Ndokunomomotera panaye Jesu akati ataura chete wewe. Ndavakaziva kuti munhu ararame nechingwa bedza asine shoko. Musanetseke nekuunganira shoko kwakuita vanhu mazuva ano. Zvakaprofitwa, Mwari wakatuma chiprofita chake achiti ndichatuma nzara pamazuva okupedzisira. Ndokubva ati haizi nzara yezvokudya asi inzara yokunzwa shoko. Tamunguva yekuti vanhu vabatwa nenzara yokunzwa shoko. Kana nguva yenzara yakwana, vanhu ngavabikirwe. Mwana ngaasapopoterwa kana achienda kunokwata, imi mumba maabva umwe asina kubikirwa. Ukaona nzara yanguva yenzara, unorova vana kukapedzisira wauraya. Zvakataurwa naMwari kunzi ichauya. Dai makangwara makafanira kugadzira poto nekuunganidza mavhesi enyu muchiisa pasaidi muchiziva kuti Mwari akati nzara ichauya. Kana nzara yekunzwa shoko yauya, haupopotera vanhu, wakaenda kupi, chakunzwira kwapari kuenda ikoko. No. Tora kapoto kako kevhangeri nyasomona sadza. Vana vakaguta vanogara mumba. Full stop. Ndida amai vanondudza kuti usakwate mwanangu. Handitika, imusina kubika. Yakaprofitwa nzara yekunzi ichauya. Ngadai makafanisa mapfiwa pamba pana. Vanhu vakutsvaga Mwari. Hakuzi kupanduka, kutsvaga Mwari. Ekona kutamba. Zvekungoti rinongolenga-lenga ngoti hatakuenda kunonamata. Ndakazodzwa nemumwe. Zvikanzi kana wafunga kuitira Mwari zvinhu, ibva waita zvachose. Hakuna kutsvaga permission yaSatani. Ndava hakuna Faro anokubvumidza kuti chienda hako. Iye aine zvidhina zvinyoro zvinoda kuzopiswa. Forget. Satani haonekwe. Makuenda komabhiriza. RaSatani basa haripere. Unoramba uchingovaka matura aFaro, iwe uine nzvimbo dzako dzisina kuvakwa. Ndiri kuzwika here pana? Jesu wakaunganirwa nechikonzero chei? Shoko. Nekuti waiti kana achitaura vanhu vainzwa kuti Mwari wotaura. Mwari wotaura. Jesu anga asingamboita zvedu mazuva ano zvekuti yobvenzi kwadouble laptop inenge ichibaiwa papa. Handisi kuti zvakaipa, zvakanaka izvezvi. Ndikutaura kuti Jesu ndofunga anga asinawo mazuva iwayo. Dai anga ina yaishandisa. But ndinongotaura bedzi munzwisise kuti wanga ari shoko pachezvake. Hakuna kumwe kwaaida kutora. Anga asinga research. Ndava ndiye wacho waifanira kuto research kwa. Zvobatika remusha. Gandiri vhari ndise pasada mangazoti pamwe ndinayowo pana. Ngori Bible chete netauro rangu. Nyasa kutsanangure few minutes, 15 minutes nenda pedza. Vanhu vauya nekuti kune shoko. Ende shoko riri powerful kupfuura magifts ese. Ndinogona kuburuka panapa anytime ndouya ipapo ndokuudza kubva kunamba dzechitupa, namba yekumba kwako,
makora ako, makora ambuya wako nevakusingazivi nevaunoziva nedambudziko rako parakatangira neparinoperera zvese. But izvozvo handizvo zvikuru. Shoko number 1. Ndokutaurirai zvandinoziva. Izvozvo ngazviregedze kukubata kupfuura shoko. Panenge pachitaurwa shoko so, ziva kuti upenyu hwako huri kushanduka. Ndosaka dzimwe nguva ndoprofita, dzimwe nguva ndoregedza. Kunyangwe ndichida, asi ndoda kuti vanhu vedu vajaire shoko kupfuura zvimwe zvipo zvese. Baba ndotoziva macases, kuti pane macases mangani ari panapa. So far vandinawo ndine message yavo ndikada kuburuka panapa, ndina about 276 people. One by one. Tokona kutangira apapa. Tichidai so tichingoenda kusvika pane ndangopererawo. Ndobvunza kuti wagutsika nere kuti ndoenda pa next. But izvozvo hazvipfuure shoko. Iwe zvikataurwa naasingaprofite ka akutamba nomoto. Azvitaurwe naasingaite zvakafanana vanhu vanotaura zvekutanzi kune zvemadhimoni ngodzingwa mwe chino nechichi ngazvitaurwe naari kuadzinga. Sirai vari kuadzinga vataure. Zvikubatika mushe. Zvikataurwa naasingazviite kwaakushora. Batisisa shoko parinouya, ndosaka vanhu vakaungana pana Jesu kuti vanzwe kuti Mwari unoti kudii nhasi. Jesu ndokubva wasvika pagungwa, ndavari kutiza kawo, vanhu vakamusona. Jesu dai maida kumukriticize maigona kuti murume uyo uri kungodya mari dzechechi. Haana chechi yaavaka structure ingatonzi yakavakwa naJesu. Zvatakuita isu mazuva ano izvi zvokuti ukada unyazofanana naJesu feya chechi inokudzinga, inokuramba kuti murume haana kurongeka. Kanawo pekuvaka haana kana kuvakawo. Wanyasoda kufanana naJesu. Ukaana treasure anochengeta mari. Handizwisise vanhu vanokanganisika nenyaya dzemari muchechi kuti vakazvitora kuti Jesu wanga aine munhu waichengeta mari. Ende hapana kana project kana toilet yakavakwa zvayo nana Judas kanani. Iri kungotorwa ichichengetwa chete. Ko development hapana. Alright? Jesu ndokutizira kugungwa. Achitiza vanhu ndava ari kudawo kuzororaka panyama wainetawo, nzara yaimubatawo. Ndopaakanosvika pagungwa kuti achiziva kuti ndotizira kupi. Wakunge muIsraelite manje uko unoti gungwa kumu-Egyptian. Akasonwa pakati nepakati. Vanhu vari kuda shoko chete. Kuti achiti ndapinda mugungwa azviiti. Uko vanhu vari kuuya vari kuda kunzwa shoko. Ndobva awanikidza paine zvikepe 2. Akati wandochitora. Ndobva apinda mune chimwe chikepe. Bhaibheri ndobva rataura muridzi wacho kuti changa chiri chaPita. Achizi chaJesu ndechaPita. Chasara chonyorwa zita romuridzi chapindwa kare naJesu. Kati mozotara musara muchitaura kuti ndichani. Jesu wapinda agara muchikepe. Pita wacho ari kupi? Zvanzira naPita vanga vari busy kuwacha maneti. Vari nechepapo. Jesu ndokubva adedza zvikanzi Pita uya pano. Ndisundirewo mumvura mbichana. Chikepe chapindwa. Chaakakumbirwa achizi chikepe. Wakakumbirwa kunzi ndipushirewo mumvura mbichana. Ndoya tinokumbira chete. Ndipushirewo mumvura mbichana. Koma gara udhara ndemani kuimumu. Iwe Pita pane vanokumbira. Tisunde tikoni. Pita ndokubva apusha chikepe. Chapinda mumvura. Jesu ndokutanga kuparidzira vanhu. Pakati paJesu nevanhu pane mvura.
kuti vachamupresa futi ipapa hazvichaita. Jesu akati tsvatu, chirega ndiparidze ndiri kuno muri ikoko, muite rekunzwa chete. Ndava munouraya bhodhi ino, ndozvinoita munhu. Vashumiri vazhinji vakaparidza vhangeri, but vakasuma miviri yavo kuvanhu, vakakuvara. Ivhangeri iri yega wewe. Munhu unozvigona kusakadza bhodhi ino. Kune vashumiri vakaexpire nguva yavo yekutanga isati yakwana, nekuti vakapresenta miviri yavo pamberi pemacrowds. Munhu unosakadza bhodhi ino, unozvigona. Ndakazviita inimwe nguva ndakandisarare, vatungamiri vangu vari panapa vanozviziva, tiri kuchitungwiza. Muefu muye, ndawana pokugara ndakuti ndopamba pedu panapa. Kudobangu tsvaga waimba ine bedroom. Vanhu vakati bedroom unomurara nguva. Vaiuya kwaiedza. Vakaisa misoro yavo apa bedzi kuti namatira. Kunyangwe naMwari wacho. Vanhu vanosvika pavanokushaisa nguva naMwari wacho. Ndisina nguva yeprayer. Akavada. Ndokubva ndavingwa nemukuru wangu by then. Ndakandina shefu wangu evangelist Chiwesh, ndo vanga vari overseer muprovince iyoyo. Vakauya 3 times pamba vachida kundiona, vachiudzwa kunzi fundisi vari busy, vachitadza kundiona. Kechi4 ndoka vakapinda mbamva vasikondibata bhachiso zvikanzi sumuka handei, iwe uri mwana wangu, imi vanhu vese bude. Ndikati baba yakona yakwadzinga, saka mwe achingoti hapana teererai vanhu vakuru mani. Kanzi bude. Ndofana kumboaone nguva nemwana wangu nditaurawo naye. Nobva wabuda nendipanze, mva nditi mota mawo zvikanzi ndakukudrive ndende ndimbotiza newe. Toda kumbotaurawo newe uramba uchingoita izvo zvari kungoita izvo. Ndikati asika ndimi wakuru makatanga nebasa remainamatira. Kanzi izvo zvawakunyanya uyo iva nenguva yakadi. Zvikanzi enda unoudza vanhu kuchechi kuti ngavaregedze ngoti pese pese. Ukasavaudza ndiri kuuya kuchechi kwako. Ndikati kana mauya kuchechi kwangu zvina hapana kana hwano kuchechi kwangu arimo. Motoenda kuRoma nekuJohani Masowe, munoanaunsa kwese koko kuti siyai mwana. Kusvika pandakazoudza vatungamiri kuti ndakumbotsvaga pamwe pakuti ndigarewo. Ndobva ndangozomuvha wabva ndaendawo pane kamwe kanzvimbo kekutiwo unototiwo kana zvanyatsoipisisa. Right, izvozvo vamwe vanogona kuti manje mufundisi wayo mtiza vanhu ndo basa racho kara makadaidzirwa mafanira mushodi. Kai makaridzidziswa kupi? Makutotiudza. Ndo dambudziko rekuti unonzwa munhu achitsanangura zvekubhurudza ndege. Iye kana kukanya dhaka zvako kana chii haagoni. Mota chaino mune bhasikoro ndoda. Problem ndeyekuti kune vanhu vanoda kutsanangura chifundisi sevakamboita vafundisi. Isu tinonzwa Mwari kupfuura ivo, asi vanoda kukutsanangura maitirwo eramwari sevakambomunzwa. Jesu une painzi wainopinda mumba asingade kuonekwa nevanhu, ivo vanhu vachirwara. Unoziva here kuti chivi kuchishaya nguva naMwari uine vanhu vaMwari? Aikasi mumwe akazoti mwe musandiona ndomba agara. Zvikanzi baba ndatowana nguva ndava ndaikutsvagai ndichingonzi musi wakati zvino nhasi ndadi ndopedza shungu. Ndikati uruda nguva yakareba sei? Zvikanzi kana awa chaiyo baba ndava ndanzwa. Ndikati okay. Ndikati ndinobvumidzwa here kutaurawo newe? Zvikanzi taura henyu. Ndikati une nyaya yakati neyakati kusvika nezuva iroro achibva pamba nemunhu amuperekedza kusvika pakombi, kusvika achisvika nezvaataura nedzimwe nyaya dzataurwa achangoburuka kombi, nemasvikiro aita pareception,
nevamwe vavanhu vari mufoni make mumwe wachitaura navo nechine. Ndakati alright, pane zvandasiya here zvawafambira panyaya iyi? Misodzi zvino yasangana pachirebvu pana vakangonditarisa so. Ndakati uri kuona here kuti why usingafanire kundidyira 1 hour? Ndava problem iripo ndeyekuti munhu akaenda kuna mufundisi akapiwa 2 hours, akaenda kumuprofita akapiwa 2 minutes. Anoti mufundisi vane moyo murefu. Hausi moyo murefu chete, vanotozozvizivawo kana watsanangurawo for 2 hours. Hamika ndikutsanangura zvizobatika ini. Kuona muprofita nokuona mufundisi zvakasiyana. Mumwe akanditi manje saka baba ndakaita problem yekuti ndakuda kungonotena so ndichibva muchegutu. Ndangonotena kudai so andabve ndaona kuti pane mombe. Ndikati wanga usangatena ubva muchegutu waibva mukadoma. Ndikanzi hayi sho ndaibva mukadoma ndandakanganisa. Ndobva acho continue futi kunditsanangura. Ndiri kutomukorekta. Akuramba achitaura saka ndabva ipapo akoma. Vanhu vakaitika sei? Ndekwatakabva kwakatikuvadza. Zvikubatika remushi. Asati asumuka ndopandakamubvunza ndichiti handiti waona here kuti problem yawakanga wakuita ndeyekuti wakanga wakundicompare nevamwe, kuti ndavamwe vanhu vamwari vanoonekwa but iwo ndawanga uchinonoka. Waona here reason? Ndikanzi ndakuiona. Ndikati vanooneka vacho vakambokutsanangura here zvandaita izvi? Inda muchifarira kuti anooneka iye asinganzwe Mwari. Panenge pachinzi vari busy, ndinenge ndina Mwari anozondiudza izvi usina kundiudza. Chibatanidzai nyaya dzimuone kuti anooneka wacho anooneka, ndava anda kutozvinzwa zvichibva kuvanhu. Ini ndikapinda muprayer room kandi kanzi ndakunamata even pa 15 minutes. Hakuna sangano rinosara. Panenge pachiuya mafaira namafaira. Tichikanzura ndufu ipapo nechine matsaona nezvi. Pandinoti amen, hakuna sangano kwandinenge ndisina kuenda. Ndinoenda kwese. Ministry haisi panyama. Iri pamweya. Zvese zvingaitwe. Vanhu vazhinji vanofarira ministry of the flesh. Vakaona participation yebody yamufundisi voti angainesu padambudziko. Vanoda ushumiri wenyama kwete wemweya. We are ministering spirits. We minister more effective in the spirit than physically. This is why we can even pray for people. We can pray for all of you. It's beyond the physical. So understand the kind of a covering that you have above your head. It's a spiritual covering. You are being monitored wherever you go. Hakuna chinogadzirwa nomuvengi chinokukuvadza. I declare that in the name of Jesus. Jesu ndokubva ati ndisundire mumvura, ndokubva asudurudzwa body yake ndokutanga kuminister kwavari zvinhu zvemweya pasina physical contact. Because they praised him. Vaimukuvadza. Satambe. Ndakazona fea zvichiitika, ndaona zvimukazvitaura. Haikona. Ndava munhu kana akuda munana wake akakuona anokukwadza. Aika ndikutaura zvandakaona ini, makola ese akabatwa. Pane dhera zomhanya ana muvhangeri kuzobata mwamaiso vakabata panapa. Kuungana bhachi rese rinokwana muruoko. Mai vavandibata. Ndakati amai, ndiri kuziya dambudziko zvikanzi munoriziva namata iri pere izvozvo. Ndakati all right,
ndomana akati urachipfugama indi kunamatira ndichifunga kuti pamwakapfugama wacharegedza ndokupfugama naro bhachi bedzi vakadi akati ama achiregedza indidi zvanzi namatai zvitoita tamba nemunhu iwe panotoda bhota munhu kana akuda zvirimo mubhaibheri kune vakabatirwa magemenzi ana Jesu zvirimo hanzi aiwa vanhu venyu kana muchana vachidaro vanenge vasina kunyasorongeka unofanira kuvaticha varegedza tanga vakunamata munhu kone mbinge vanzi uya mundibate nani anotichwa ndiwe yako nhama isati yaibva saka uchidara kudzika makwesa kugentleman uku vamukuru bhodhi ino ine painorwara zvekuti unofunga kuti vakomana bhodhi inoi yakanaka yaguta sadza zvayakaita izvo shamwari pane dambudziko rekuti chinonzi kuvata hauchizivi uchiziva kuti nhasi ndikasaitirwa ndapera wakasonwa nenyaya imwe iri kukoti dzimwe dziri kumapurisa dzimwe dziri muvavakidzani dzimwe dziri kuhama foni wakadzima uri kuti mwari vakasandibatsira nhasi ona kagwanza kakavhurika so anonzi munhu kana munhu adesperate he can do anything unobatwa ndevhidzi chwama adzura ndatora atomhanya nendebvu nosara uchitaura mavhesi aka kuti azvinzwaro zvadizva unoudzani aenda nechi tamba nemunhu iwe problem inozoitika ndeyekudai so vanhu vazhinji vanodzoka vofunga kuti asi kana vanhu vaakudaro havasi vanenge vakushumira munhu here kupfuura mwari uza kune vanhu vanodaro vokuti vakakuona uchimhoresa munhu wamwari ukapfugama so ukati munhu wamwari makadii zvenyu unzwa achiti vanokunyanza tarisauri waina ndidaro ini wautomita mwarika ukavateerera vazhinji vanodaro unonzwa achiti mapfugamira kadai wakutomita mwari uri kunzwa anotaura semunhu akachenjera but akapusa unonzwa zvichinzi wakutomita mwari sezvinonzi iye anopfugamira mwari uri kuona kuti munenge mune kakuziva kuti ndo zvinoitirwa mwari izvi but iye haadi futi haazviiti uye unobva waona level yake yeworship kuti saka izvozvi zvaiitwa apa ndo zvinoitirwa mwari izvi zvinoitirwa wambuya vese izvi level yake yekunamata unobva watoona kuti ipwe here chai kupfugama kuti makadii munhu wamwari zvonzi makatomuita mwari wobva waona level yake yechinamato kuti ndo zviri kupiwa mwari wake izvi ndo matopedza ipapa ndo zvinopiwa mwari izvi sekuru chaavabva kumusha vari kuzviwana wanizvi zviri kubatika here izvi ibvai mazvinzwisisa vamwe muri panapa mabva kuchechi dzenyu kuchechi ikoko kana kuine mufundisi ariko wausingarespect haumbozofi wakawana miracle yako ichibva pamunhu wausingakudzi forget the moment pamunotanga kumunyeya muchiti kwandiko vanhu osesu vaivai paunongoti vanhu osesu ndopa usingabatsirike ipapo the moment wangozvikonvinza kuti munhu seni saka anokupa chii chausingagone kuzvipa wega pasi pezuva ukasabvuma kuti kune vanhu vakasiyana newe hakuna anokubatsira pilot munhu osewe but makasiyana iwa uigoni ndosaka uchipinda mundege yake woenda unogara kumashure inofamba sei kumashureko ndava kune munhu akasiyana newe ari kumberi uko kungorwara kosora ona tumu kuenda kusejari kunei kune ngirozi
munhu sewase makasiyana. The moment wangoti mufundisi munhu wozeni hakusisina miracle yako yachakupa. Pride. Apa ndirongotungamirwa namweya mutsvene kumbobata nyaya yangu ndichidzoka ndichidii. My spiritual father was here some months ago. And ndaishaya kuti ndoita sei. Unoziva kuti zvandangoitirwa napastors kuti vauye panapa ndiri panapa ndaishaya kuti ndoburuka nekupi kuvadedza kuti vashumire. My spiritual father. Ndava ndinoziva kuti kana vataura Mwari ataura. Yes. Kana vataura munhu wandakarespekta kana akataura Mwari vataura. Nekuti Mwari kana akutaura ndosaka maiona kuti Sameri waita akanzina Mwari Sameri waimuka achimhanya kuna baba vake pamweya. Ivo baba vakarara zvavo. But sei Sameri waimhanya kuna baba vakarara? Nekuti naMwari pachezvake wanga akushandisa voice raEli. Zvokuti Sameri wainzwa voice raEli naMwari wakutotaura semunhu. Zvinodzika zvakanaka. Ndakazoinzwa ndati ndikapfugama ndovagamuchira. Ndakazoinzwa yakukomendwa pamaintaneti apa pamafacebook. So akunzi vafana wewe usura uchipfugamira umwe munhu. Ndachipfugamira umwe munhu andipfugamira umwe munhu. Chitarisa zvona ngati ko munhu sakabatikana nei. Ukasapfugama zvonzi vafana vamazwana vanozvikudza. Ukapfugama ine mumwe futa nokomenda. Ende pakandinakidza ndepekuti pakuzoti iye achiti ina andipfugamire munhu. Zvakatondinetsa ndakati iwa upfugamire munhu iwa aniko. Iwo pasi pezuva ari kuda kupfugamirwa newe andianiko. Ona level yacho yepride haana kana any achievement. Kana ukaita mari yako ndeyako yekumba kwakozvo ndiyedu tese. Akutodada kutoti ina ndipfugamire munhu anodawo kupfugamirwa newe ndiani. Andikuona? Problem ine vanhu vane pride ndiye kukurumbidza kuona pride ine vamwe vanhu even vasina. Enda kubva nhasi zvichienda pamberi enda utanga kunoita research yako uone kuti vanhu vanokurumbidza kutaura nyaya yekuti nhenga anozvikudza tarisa nelife yavo. Full of pride. Full of pride. Full of pride. Jesus was a protector from people. Ndokutanga kuparidzira vanhu. Bible rinobva rati and when he stopped speaking, when he stopped, haana kupererwa nevhangeri, he just stopped. Ndokubva ati kuna Peter, kanda maneti ako kwakadzika uko for a catch. Ambotanga achiparidzira vamwe vese ndokuzoona kuti manje pano muridzi webhoti akati ndakuda kuenda. Kune vamwe vanongonzwa shoko but vasiri mapartners eministry. Jesu ndo pakasvika pakanoti vhangeri yemhomho yanyanya chirega ndimboparidzira Peter ane business randakakwira. Ndava ndikaramba ndichiparidzira vasina vanongouyawo. Vane zvavanoita muimba yaMwari vane pavachagumbuka. Uri kuona kuti chechi ine vanhu vaviri. Ine vane bhoti. Ine vanouya. Asi vachida kunzwawo shoko. Vane nguva yavo. Pozoita nguva yevane mabhoti. Asina bhoti rake. Achinzwawo webhoti akuparidzirwa ngaaregedze kutsamwa. Kuti ko zvamunenge makungoita vanhu makungoparidzira vezvemari chete kweisusu. Ingamapiwa renyuwa. Pane nguva yevamwe vese Jesu ndokubva ati regai ndichiparidza naPeter. Ndava ari kuita kuti ndinge ndine pekuparidza ndiri.
ndava harizi bhoti chete ibhizinesi rapa Jesu mukana wekuparidza. Zvikanzi naJesu kuna Pita, chikanda kwakadzika ubate, kwete kuti raya kubata, kanda ubate, kwete kuti umbozama uone kuti amene kuti zvingaite sei, ubate. Vana baba chinterera ndadatopedza nemi. Pari kunzi naJesu kanda ubata, Pita anoti tavata usiku hwese tenzi kudozama kukurosa bhodha, tamboenda Botswana neSouth Africa. Hoyo hadzisi kubatika, yusa ranetsa mumvura umu. Jesu anoti ndatika ndai kwakadi kwakadzika mubate. Ende kazhinji pawakanzwa vhangeri iyo ichiparidzwa, painzi vana Pita vakazonobata hove nekuti vaisimbopota vachikanda kwanga kusina kudzika. Apa Jesu akazoti kanda kwakadzika, ndokubva vanokanda kwakadzika, ndokubva ndavakakanda pakadzika. Yanga isiri nyaya yekuti vakadzibata nekuti vakanda pakadzika. Ndava Pita anoti nokuda kweshoko renyu ndakunokanda, haana kuti nokuda kwedepth. Because of your word. Saka chinobatisa hova hakusi kudzika kwemvura, but kunge Jesu wataura kuti kanda. Vese vari pano makatanga mabhizinesi, kana rakaramba kufamba nekuti ranga risina chiprofita. Ndakuda kuprofita usiku wanhasi kuti ramangwana zuva parinobuda, chose chauchatanga kuita namaoko ako ngachitange kufamba. Ndinoprofita kubudirira kwako nezita raJesu. Hausi kuzobata nekuti padzika, hausi kuzobata nekuti Zimbabwe yanaka, uchabata nekuti pane shoko. All you need is a word of God. All you need is a word of God. All you need is a word from God. Unoziva here kuti Naaman achiuya kwaIsraeri kuzoporeswa maperembudzi, anonzi enda unogeza kuna Jordan. Unoziva here kuti kuna Jordan ndiko kwaakatombopfuura nako achiuya kumuprofita, but akakrosa nemaperembudzi ake. Ndokunzi chidzokera paambopfuura mukambani yaakamboapulaira akanyimwa basa. Chenjera Naamani kuita nharo kuti kuJordan ndakabva neko. Wakabva neko but wanga usina kutumwa neshoko. Uchaona kubva zuva ranhasi zvichienda mberi, dhoo rese rawakambonoka rikasavhurwa riri kuvhurika nezita raJesu. Tinoda kutuma vana, ende vana ngavaende nesimba rechiprofita. Maopportunities ngaavhurike pamberi pako. Ndati mikana ngaivhurike pamberi pako. Chose kunyangwa chiri muruoko rwemuhedheni ngachiuye muruoko rwako nezita raJesu. Pane here vaneta nekuona zvinhu zvichifambira vahedheni zvako zvisingafambi. Iti zuva ranhasi zuva rangu. Iti zuva ranhasi zuva rangu. Iti zuva ranhasi zuva rangu. Jesu ane paaiparidzira mhomho, ane paakatanga kuparidza kuna Pita. Tine vhangeri yevanhu vese, tine vhangeri yevaenzi, but tine vhangeri yevanhu vanobhadharawo zvegumi. Tine vhangeri yevanhu vanopawo offering dzavo mubasa raMwari. Vhangeri hadzifanani. Zvikanzi kanda kwakadzika, muchabata. Pita, Jesu ndokumbobuda mubhoti raPita akati chipinda uyende. Ukaona maneti achinzi anga akutowachwa, maneti ukaona akuwachwa, ivo vachiti we have toiled all night and we caught nothing. Kureva kuti ndaifunga kuti maneti aifanira kuwachwa kana dzabatwa kai. Nyamba maneti asviba nemarara. Kureva kuti usiku hwese vabata but chabatwa marara itsvina chete. Une pamwe paunomboita chimwe chibhizinesi inongokusiya wakasviba. Wane nyaya kumapurisa nekuzimura uko. But mari yacho isingabatiki, isingaoneki kuti enda kupi. Nechawasungirwa hapana. Maneta asviba chete ari kuwachwa but hapana hoyo.
Jesu akati saka muri kuwacha maneti akomana mabata here zvikanzi hatina zvikanzi kandai kwakadzika zvikanzi naPeter we have toiled all night. Kureva kuti including nzvimbo yamuri kunongedzera tapfuura nepo. Nepakadzika pacho tapazama usiku. Ndakutopedza newe. Unoziva here kuti hove kana dzichibatwa nemaneti dzinobatwa usiku kwete masikati. Vanoisa maneti avo so padzinofamba dzichivhakacha usiku dzimwe dzinoshopa dzichidi dzinongofunga kuti mvura yakanaka hadzione maneti usiku. Ndosaka vana Peter vairaura usiku kana kwaedza vobvisa. Ndava masikati hauibati. Jesu ndokubva auya rabuda zuva. Kuseni kwaedza nguva yekuti hove dzaakuona ndo pakasvika Jesu. Akati chenda yamunokanda. Uri kuona here kuti kana Jesu waakuita newe business. Pane rimwe business rinongoitwa reukopokopo neuguruvhani chikuruku hutsotsi umambara so mukati. Wekuti unongochingomeka mari dzako so zvimwe zvinenge zvemukotokoto vanhu vachingobirwa dzimwe mari dzisingaonekwi uchitora mukana wokuti vanhu havasi kuona. But Jesu kana asvika unomeka mari yako fair munhu anonyatsokupa mari semari akasvinura. Masikati zvikanzi kandai. Ndokubva vapinda ndokubva vanokanda. Kanda vakagumbuka. Tambobva muno. Ende inguva yekubuda vamwe vane zvikepe vakutobudawo. Iyo ndo pavakuonekwa rudi vari kupinda. Unokuona kuti nguva yekubhuroka kwevamwe ndo nguva yekusumuka kwevanhu vanotya zita raMwari. Tora maneti nehasha idzodzo dzenzara ndongonokandawo kuti mheno ikoko. Iwe pakuda kunodhonza tambo kudai so vakanzwa zikanzi naJames tabata danda. Idanda iri. Peter akati murume ari kunzoko haana kutituma kuzobata matanda. Danda handina kurinzwa ndanzi kubata hove. Dhonzai futi tikaona akati pati chinenge chiri kufamba zvikanzi dhonzai batai nekoko. Kudodewo. Zvinonzi maneti ndokutanga kubvaruka. Nekuti Jesu akati kandai mubate zivai kuti ndiye akasika Peter. Ndiye akasika gungwa, ndiye akasika hove. Jesu paakati kuna Peter kandai mubate, Jesu anga asingaudze Peter chete kuti bata hove, aiudza nehove kuti batwa naPeter. Uri kuona here kuti pane zvinhu zvinonzwa voice raMwari. Ndinorayira $US kuti ngaibatike mumba mako nezita raJesu. Ndo zvakakonzera kuti maneti avharuke. Hove dzingadai dzakaona kuti muno makwana dzimwe dzosara panze. Chakasaka maneti avharuke. Hove yega yaida kuteerera Jesu. Ndava kana tanzi naJesu tibatwe asara panze ndiye apara mhosva. Ndokunoita makwikwe kunopinda kuti Jesu adi afare. Ndava Jesu ati ngadzidi kwaitove kuteerera kwehove kwakabvarura maneti. Unosara panze wanzi nemusiki batwa. Tinorayira pfuma mudzimba dzenyu. Tinorayira rugare mudzimba dzenyu. Tinorayira peace mudzimba dzenyu. Ngazvibatike kubva neranhasi nezita raJesu. Maneti ndokutanga kubvaruka. Zvinonzi ndokubva vatanga kudedzera hama dzavo vakati yevo uyai nekuno mutibatsirewo maropafadzo kukokerwa nehama dziri kumusha. Kaona mwarasta akukuropafadza zvekuti uchakomborerwa zvekuti nevakasara kumusha vachatevera. Haudyi wega. Vakatanga kukokera hama dzavo kuti uyai mutibatsirewo kuburitsa. Ivo vari kukokwa vacho ukaona vabvumawo kuuya vane chikepe chisina chinhu. Kureva kuti kuoma kwezvinhu muZimbabwe yese. Hachisi chikepe chaPeter bedzi iZimbabwe yese. Zvakatoomawo pasera. Uyai mutibatsirewo ndokubva vabvumawo ndava chavo chikepe hachina hove. Havaiuya kuzobatsira chavo chakazara havanawo.
ndokuuya kuzobatsira nawo kuda kuti kuburitsa zvikepe zvese zvazara zvakutanga kudzika zvakuda kunyura because katikurumidzei kumana kubuda katikurumbidze vachinobuda so kuna Jesu ndo pane secret ndangobata secret ino ndapedza ndo pane secret andasumukira mwekwese ku introduction kana mwarazo ndipanguva ndichadzoka ndiyasoiparidza Peter ndo paakabuda ndokuenda pamberi paJesu ndobva awira pasi zvikanzi ibvai kwandiri ndiri mutadzi ndo pane nyaya ibvai kwandiri ndiri mutadzi zvikanzi naJesu regedzai kutya kubva zuva ranhasi muchava varedzi vevanhu uri kuona here kuti Peter wanga ari muredzi wehove ari mubhoti achibata hove Jesu ndomva apinda mubhoti rake ndomva atanga kuredza vanhu ari mubhoti rehove yanga iri vhangeri kuna Peter yaidramatidzwa kuti Peter chikepe ndechako but you are going after a wrong product ucharamba uri same profession unoziva simba rine muprofita ndiri kudai so muprofita Jesu anoudza Peter kuti enda munobata apa ende Jesu haazi fisherman ndikapenda mafisherman chenjerai kana kapenda akukudzai kunobata ndava muprofita anogona kumaneja bhizinesi rako kana accounts asina kana degree asina ndosaka Jehoshaphat akati if you obey a prophet you shall prosper if you believe in the prophet you shall prosper ndava hakuna area inosara hakuna ini pane mazuva zvinenge zvakapika zvokuti kana ziso rakanyanya mazuva iwayo hapana chinosara kana mota yechisikana ndovaudza bvunzai uyu muninangu mota tiri kuenda pawebsite yemota sokuti da kutenga motikari votiko iyi ndoti iyi ine problem yakati yakakwara apa nepapa ava vofona kuisa paloud speaker zonzi ndingori nemaina problem yechinzi ine problem yakati vokwenya vobata musoro ndodzokai tsvagai futi imwe dziri Japan apa ikona kumbozofa uchiudzwa nevanonzi inda muchongoti Makandiwa ashamisire icho ndo chokwadi Makandiwa ashamisire chinhu but ndakagamuchira Jesu unoshamisira hapana nezviripo Makandiwa mungatonetseka zvenyu musasore muchitomboda kutombonetseka kuti asi chii hapana nezviripo chikoro chakafoirwa pano ese kwete kumboti one ese mayu mushe hamungangozoti pamwe ada kutaura zvimwe kuti afunge kuti pamwe ndiri mukundikane kuzvinhu zvenyika ndazowanawo pandinogona pamwe nditi nyarara get away handinyarari zviti zviri kubatika here zvakanaka izvi unofanira kuziva kuti uri kumonitwa sei ndakavatuma imwe nguva kuti endai munotenga mota yakati paSouth Africa ndomba vamhanya ndomba vatsvaga driver wakatsvaga ikoko anogona kudriva muSouth Africa kuti abude nemotikari auye ndikati fambai zvakanaka vapinda munzira komana vari kuuya ameno pazoda kungonopakwa ndomba vasiya mota inonga kana inge asina kuiswa handbrake kana chii ndomba yaitanga yakuda
vayanokwira ikamga chimwe chisitubu so hapana chinoonekwa chiripo. Zvichingoitika izvozvo munin'ina wanga akakurumidza kuudza driver kuti shamwari chingosvika chete, svika uchitaura wega ndava zvatoonekwa izvo. Iye nokuda kwehutsi hwake akati norwara kaonekwa kuti asi zvikanzi uchingosvika wanga kutozviziva kuti shamwari nyaya yako nhanditauri, uchingosvika svika uchimhangara wega kuti ndozvaitika izvi. Akati kuita sei nomhangara kuti kudii, zvikanzi matoonekwa, kuti azvinzwisisa kuti kuonekwa. Vachisvika vachipaka panza, ndindakabaya gedhi so richivhurika vachipinda vachipaka. Ndikati ko changa chakuitika pasitubu chii? Kanza handitakuudza taura wega nyaya yako. Iye ndo pakaramba vanguntoresa kudai so. KuSouth Africa. Mutaura kuti kudii kwemi? Mutaura kuti kudii kwemi? Unovhiringwa sei nemweya yetsvina? Wese ari kundinzwa anotenda vhangeri yandiri kuparidza, Mwari vachakuchengeta zviri too much. Haipapa regani mvana declare sandapfuura ipapa. Kana kuine munhu akaseta dheti rako rekuti ufe, dheti iroro haripfuure, iye wacho nyakuseta dheti iro. Ndiri kuona madhoors ako achivhurika nokuda kwemanhero anhasi. Uri kuona here? Peter anoti kuna Jesu pavhesi ya8 yandatidzokoredzai, ndiri mutadzi, ibvai kwandiri. Ndikashaya kuti ko Peter akutaura zvekutadza futa apa, ndo pane revelation yacho, ndo pane secret. Sei Peter akuti ndiri mutadzi, hapana maparidzwa vhangeri yekunzi tende ukaita angobatitswa hoyo. Why akukonfesa zvivi zvake? Why? Vhura nzeve yako stereki pandasvika. Why Peter ari kuti apedza kubata hove anoti ndiri mutadzi? Peter wakanga apiwa revelation yechaimutadzisa kubata hove makore ese aifisha kuti chivi. Sei Peter paabata hove dzakawandisa anonoreurura zvivi, kuziva kuti nezvivi zvangu mawandire ehove hadzibatwe nemunhu anoita misikanzwa. Peter ane revelation yekuziva kuti chasaka vanhu vaite varombo, vatiraye mabhizinesi achibhuroka chivi. Peter wapiwa, ndosati ndivhura nzeve yako stereki, ndava ndakutopapfuura usina kupabata. Peter azarurirwa chasaka arare usiku hwese achikanda maneti, hove dzichitiza. Chinotizwa nehove, chinotizwa nema-US dollar, chivi. Peter achiona dzawandisa anoshamisika kuti dzinobatwa sei nemunhu ane zvivi. Ndava anonyatsoziva kuti chivi nemari hazviswere zvese. Waona mawandiro adzakaita akati handifanire kubata dzakadai ndiri mutadzi. Ukaona revelation yacho, kuziva kuti chinhu chabrokesa vanhu vakawanda, kuti uku unonamata, uku unosanganisa, uchinamata bhizinesi uko uchidi. Iwe chivi chinokonzera kuti pfuma itize. Hakuna munhu iko zvino waunondinongedzera kuti kana Mr. Sarenso, amunenda mchikoparidza, panongonzi zvegumi, offering. Kune vamwe vari munyika vaedheni vasingabhadhari zvese izvo, asi vari kungoita mari dzavo, vari kungokomborerwa. Hakuna. Chinosaka udaro ndechekuti hauprofiti. Ndosaka uchifunga kuti vakagarika. Hakuna munhu asina Mwari akagarika. Kunyangwe aine mari yakaita sei, inhamo yega yega. Nhamo yega yega. Bible rine parinoti, the riches of a fool shall destroy him. Kureva kuti mafools ane opportunity yekuita mari pasi pezuva. Iye ari muklasi yemafools. Uchazomuti fool futi, iye aine mota panapa nekoko. Vazhinji vanonzi benziro, haasi mapenzi aya. Vanorwara nepfungwa. Kuna anonzi mafools nebhaibheri.
ende iwayo ane mukana yekuita madegree nokuita mari yari ifu kwete nekuti hana mari but nekuti akati kudenga kuna Mwari. Mara achizi chinhu pasina Mwari kana kutaurirei urungoifunga ndava hausati wazviona. Aishamisira hapana nezviripo inhamo yega yega. Nhamo yega yega. Ndozvandaiparidza ndichitaura kuti hakuna chimwe chinoitwa nemari chinopfuura kupfeka nokudya nepekuvata. Maybe nemota yekufamba nayo. 4 chetezvo yapererwa. Mari ndo mukundikani. Inono kutorera mubhedha unoiswa mvura nemubhedha ine magetsi kuti udziwane hope dzacho haudziwane. Igokupa mafiriji corridor yese panapa nekoko anenge ari mafiriji anenge ari guguru mamwe anenge aine tena totoro huku dzichifriza imomo nemasoseji. Imwe huku yacho yakafa gore rakapera paseri ikacheterwa nyara dzoguva rikarohwa rehuku haisati yadyiwa nanhasi iri mufiriji. Ane zvese zvekudya nemadhizeti but appetite hapana. Mari ine zvaisingagone. Variko vana baba nanamai vane dzimba dzekuti ukatarisa so unoita dzungu iri imba. Unofunga kuti pari kuvakwa ndirikini maofisi double story nekoko mumba imomamu vatike nemadzikirira inenge ari woi apa gadhi ari panze nembwa uku baba vachitsikirirwa mumba. Hakuna alamu inorira navadhimoni aribatwe nesensa renyu yamakaisai kuti mudzidze kuti mari nezvaisingagoni. Pawakatombowana Jesu number 1 wakatohwina zvinhu zvese. Mari iri kutevera iyo. Ndati mari iri kutevera iyo. Peter anoti ndiri mutadzi bvai kwandiri nekuti waiziva kuti mutadzi haabate hove dzakawandisa so chivi nemari hazvifambe zvese. Ukaona zvasangana pamunhu asinganamati, ukaona munhu asinganamati aita mari, hakuzi kuti waita mari kuti aite mari, waita mari kuti imuurayi. Ndozvinotaura Bhaibheri. Wese asina Mwari ane mari yakafambira kuzomuuraya nguva yake isati yakwana. That's it. Poison. Chifunga kuti iwewe nemaziviro ako kuita Mwari neshoko rapinda mauri dzara yauinayo nezvinhu zvaJehovha pamari shoma yauinayo unoisa kubasa raMwari kuti rifambe unosiyirwe nenyasha dzekukomborerwa. Wakukodzera kuti umove to another level yeprosperity. Wazviona here kuti Peter chibatisisa apa mai ndibatsire ndakuda kupedza. Munopota muchizotora microphone kana nguva yarema. Chinzwa, Peter wakabatiswa hove dzakawandisa kuti achiregedza basa auye kuzobata vanhu. Kune mapastors vakadaidzwa naMwari vari kumabasa avo avaiita vakaramba vakati chifundisi chinozonetsa chifundisi chinozonetsa kusvika Mwari abrokesa company ndokuzoti ndauya. Mwari akatanga avabrokesa kuti vabvume calling, but Peter akatanga areizirwa company yake ndokubva yabata zvaisina kumbobvira yakabata kuti abvume calling. Saka kuti muone kuti Mwari unosiyanisa vanhu sei. Kana uchitenda kuti nhamo inokunamatisa stereki, Mwari unoiwedzera kuti urambe uchinamata. Kune vanotendeutswa nenhamo, kune vanotendeutswa neupfumi. Mwari une vanhu vakabrokesa kuti vabvume kushumira, but Peter wakabatiswa zvaasina kumbobata kuti abvume calling. Saka Mwari kana vakukudeedza vanotanga vaona kuti musoro wako wakazara nhamo here kana kuti rugare. Saka ukave mufundisi akadeedzwa nenhamo,
pese pawabatira microphone unoparidza nhamo kupfuura rugare. Ndosaka vanhu vasingade kuti prosperity iparidzwe, madeedzerwa avakaitwa, vakarauriswa nechirauro chisina mawems, vakatanga vabrokeswa, vakazoteerera Mwari vava varombo. Saka vhangeri yeurombo inofanira kumaintainwa throughout their ministry. But Jesu ane vaanodeedza ovakomborera zvekuti vanobva vatendeuka kuti dai asiri Jesu zvingadai zvakaitikira kupizvi. Saka chakatendeutsa munhu ndochaanonyanya kuparidza kupfuura chimwe. Ini ndakaona Mwari unosumudza marombi kubva muguruva. Rimwe racho kuti unyasoriona haridi kufonerwa ndorakamira pamberi penyu, rokupedzisira. Rombe rokupedzisira. Asi pandakangosvika pachechi pakaita sepanapa, paiparidzwa napasta vangu vandakakura nawo anzi Pastor Mukwaira, vachiparidza tiri panze sezvizvi. Ndakati dhuso tine vamwe vedu tiri kumashure vachiseka vachinakirwa zvavachidi. Ini ndakatanga kuchema, ndakati murume uyu nyaya ari kutaura yekunamata inasoshanda here. Ndakati Mwari mbondibatsiraiwo. Pakanzi vanoda kutendeuka, ndakamhanya ndikaenda ndikamira. Ini ndine vabereki vanga vari vavhangeri muchechi. But ndakati ndakuda kuita choice, a decision iri major. Ndokubva ndauyamba ndanamatirwa, vanhu vaindiziva vakati adzatachana, atadza kunzwa pari kunzi vanda kutendeuka, iye ndewe muchechi kawo. Nyamba pane kutendeukira muchechi pozoita kutendeuka wa muchechi. Ndavanoramba uri muhedheni anoramba zvinhu zvaMwari ari muchechi. Ndikati kubva nhasi ndichibva ipapa ndichidzokera kushamwari dzangu dzakandiseka. Blaningi. Koma kutendeuka futi. Ndikati akomana kana ndiri kufunga kuti kunamata ukaita serious zvinoshanda. Kubva ipapo vakatanga vachifunga kuti zvichapera. Vambouya manheru varidza makodhimba tsotsororo kufunga ndichabuda. Kati akomana ndakatobvako. Ana mfundisi matovafundisi kai 1995 ndaita a decision ichinge a joke zvichisetsa kushamwari dzangu. Kana shamwari nyaya dzekunamata dzichakuona manje wazvisi kusvika nhasi. Pakati apa ndaiona vamwe vachingoti vambonamata vahedhuka vadzokera vamwe doro vadi. But pane chaindiudza kuti something wrong kwete naMwari but nevanamata. Mwari harasisi. Karamba ndiripo. Zvanziita ndisinga criticize, ndisina nharo, ndichiita. Zvinongoda one day raunoita a choice. Yaunoti chero kukazoya hama yangu inonzi Ningi, inonzi Hanika ndishora andidzokere kumashure. Ndopanodiwa ipapo. Ndopanotangira blessing yako ipapo. Kana uri panapa usinganamati, usina kutendeuka. Kana kuti wakatendeuka kare uroda kuvewo a member of this ministry. This is your chance. One day raunopiwa naMwari rekuita a choice. Make that choice quickly. And then you will see. Zvangonzi nomunhu waMwari ita izvozvo. Mukanzi chegumi chero usingachinzwisisi, ita. Aikona kujoina vanocriticize. Makumboenda kuchachikonye ikoko kwamunodyirwa mari nananhengi uko. Ndiani asingadyirwe mari pasi pezuva? Ndiani asingadyirwe mari pasi pezuva? Kana ichimbodyiwa nehurumende chai. Tax inoenda. Mweya wedu wekufema uchibva kuna Mwari. Yazoenda kuna Mwari ndo yaipa. Muchingodyirwa mari kumachechi ikoko nechine. Ende vazhinji vanoti mudyirwa mari kumachechi vatevere kana vaenda kudoro. Ndiye anopukutwa nepfambizo kuti munhu unomuzwira tsitsi kumunamatira kuti akomana ichipukutwa neumwe munhu. Asi yaenda kuna Mwari ndo inonzi madyirwa.
ngatirekedzei kudaro. Mari dzevahedheni dziri kuenda kwakawanda, isu ngatisei mari dzedu kubasa raMwari. Regedza vataure, nguva yavo yekupatika ichakwanawo. Isi takapatika kare, takaziva kuti takatoya kuna Mwari zvachose. Secret ibva muchivi, uone pfuma zvainoita. Udzari pedyo nekuti hanzi ibva muchivi. Uone hove zvadzinoita mumba mako. Mudze. Regedza chivi, uone hove zvadzinoita mubhoti mako. Kana paine anoda kupa upenyu hwake kuna Jesu, simudza ruoko rwako uri pauri ipapo. Anoda kutendeuka, anoda kupa upenyu hwake kuna Jesu. Anoda kupa upenyu hwake kuna Jesu. You want to give your life to Christ. Kuti inini ndinoda kumboita serious nyaya yekunamata forever. No matter ndiani azouya, I'm not going to change. Simudza ruoko rwako. Look at that. That's it. That's it. That's it. You people make sure that tomorrow, time your service waibata. I am coming back. I am coming back. Mangwana pa service ndo pamuri kuudzwa kuti ndiri kuuya rini. But aikona kunoudza vasipo. Toda kudzila nemi chete imimi. Ani ndizvo zvoka. But imimi masomudza maoko enyu, kuti mufambe muye kuno. Muda pa upenyu una Jesu, ngofamba muye mumira apa. Nangoita a prayer yenyu ne prayer yamunhu wese. Pane here ari kuti mufundisi, ini ndine zvinhu zvandakambozama kuita muupenyu zvokuti ndibudirire asi zviri kuramba. I'm going to pray for you. You are going to notice a very, very big change. You'll see. Come from all over. That decision yawakuita iyi yekupa upenyu hwako kuna Jesu, that's the starting point. From now on, I'm telling you what I've seen. It works. It works. Vamwe dzimwe nguva vanoti alright, zvawakatendeuka koinda nhamo yakuramba inewe nechine. Paunogamuchira Jesu, hazvireve kuti hauchashayikirwi nehama. Unogona kuita dambudziko, but wasiyana naasina Jesu pakuti asina Jesu nhamo dzake anodhila nadzo ega. But iwe kana watendeuka, dzanga dziri hondo dzako hadzisiri hondo dzako, dzahondo dzaMwari. Iwe haucharwi. I'm seeing a revival in Mutare. I'm seeing a revival in Mutare. Simudzisei maoko enyu. Baba, nezita raJesu, ndakushandisa zita raJesu iko zvino kuti ribvise zvisingagone kubviswa nemari zvinogara munyama dzevanhu nemuropa. Minyama, jambwa, kushurikidzwa, urombo, kupomerwa, kushoterwa, kushaya, kubirwa. Minyama inotevera ropa. Iwe mweotsvina, I command you now in the name of Jesus, you are coming out now. Go. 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 Go.
In the name of Jesus. Imi mese makasumudza maoko enyu. Teedzerai kumashure kwangu. Iti muzita raJesu. Ndauya nhasi neupenyu wangu kwamuri. Ndinozvipa nemoyo wese. Chindiregererewo zvivi zvangu. Zvaikonzera kuti nditeverwe neminyama. Ndishambewo neropa. Kubva zuva ranhasi chipindewo moyo wangu Jesu. Chivawo Ishe namambo upenyu wangu. Zvekare zvapfuura. Zvose zvazvitsva. Mazvita nekundigamuchira. Hondo dzangu dzahondo dzenyu. Mweya yose yainditevera kubva kurudzi rwandakaberekwa ngaichidzokera nokuda kwezita raJesu. Chidzokera, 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 chidzokera. I'm free in Jesus' name. Celebrate your miracle now. You are free. I'm telling you what I'm seeing in the spirit. Indo stage number 1 yekuti wapa upenyu wako kuna Jesu. Stage number 2 kuchiramba wakashingirira. Vachitaura regedza vataure. Iti zvandakasarudza ndizvozvo. Right. Right. My intercessors vekuno motibatsira kudhila nevanhu ava. Ndiri kuwira izvo zvichetezvi. Zvemadhimoni anopopota achiti atienda atidi hai nyambo zvadzo idzizvi. Ndo zvada kufambira izvozvo. To make sure kuti kana paine munhu ane blessing yake yakabatwa nemweya yetsvina. Pandiri kudzoka munoyazovhura mapaseji mushe mushe ndichinhonga 1 tichifamba tine 4 hours. Tiri muprofesi chete. Right, kana kuine vamwe vasingazvitende vanenge vachiti ndofunga ifeki kana ichi ivava vadedzai. Ndokubvumidzai kudedza vakadaro. Vasingatendi ivava vadedzai kuti uyai. Uone kuti Mwari unoziva upenyu hwemunhu kubva achitanga kusvika even asita azvarwa. Mwari unoziva, but prophecy yandogona kukupai mese muri panapa imimi ndeyekuti your life is covered in the blood of the Lamb now. Vamwe venyu for the first time ucharara ugorota wapedza usanambobvira wakarota. Zvinonzwika zvakanaka. Vamwe manga muchitsvaga peace. Peace haina kwainotengeswa, hakuna supermarket. Hakuna container inobva kuChina yakatakura peace. But Jesu uchatanga kuona hapana chinochinja pabhodhi yako zvanhasi. But uchibva panapo uchitanga kunzwa rumwe rugare rwawanga usina. I'm telling you now, you are blessed. You are blessed. You are blessed. I want to welcome you to this family, UFIC United. United. You know see? Usakanganwe. Kana paine zvingataurike zvausinganzwisise. This is why we are here. Watendeuka pauchavaudza vachakubvunza kuti inonzi chii, ungoti United. Uchanzwa zvavanotaura. Yakazodaiso, ikazodaiso, yakazodaiso, ikazodaiso. But zviri nani kuve muchechi yaunoona kuti pane zviri kuitika. Pano ngaparegedze kungoti zii. Saka chiziva iko zvinezvi kuti waane family inonzi United chi? United Family International Church. Ukati United Family Interdenominational kana kuti United Family International Ministries. Ukati ministries wakureva interdenominational ne international church. But not mungonzwisisa, it's UFIC.
This is a church. You now have a family, you now have somewhere where you belong. So we are going to make sure that no devil is going to disturb you. Whatever happens to you, we rebuke that demon, we rebuke that devil. And I'm praying to God and I'm believing God for a miracle. Before this year comes to an end, you are going to celebrate.